but iri njuzu yechirume. Handiteka injuzu yenhope iri njuzu yechirume zvekare iri iya yatinenge tichiti iri hafu nyoka hafu human kukonkonei. Handiteka touya panapa ndine muzungu uyu handiteka mabvakura mubvakura uyu muzungu uyu asiyana neuyu but dzese injuzu but dzinobva kunzvimbo dzakasiyana. Iyi ndeye kuna Pongwe, vanoziva kuna Pongwe. Iyi anotobvawo kunana Island kwake uko kwaanozvibvirawo musikana wacho. Then touya panapa ndine color yegold, ndine color crystal white. Macolors anosiyana nenjuzu iri pauri. Unogona une mushavi wenhope handitika, but hazvirevi kuti anogona achipfeka green chete. Ane macolors akasiyana siyana. Macolors zvinoenderana nenjuzu iri pauri zvekare kuti nebasa rayo yakaya kuzoitei handiti, because uyu wangu uyu handitika murapi wenhope uyu. Murapi wenhope ane makwenzi ane mhiko uyu. Ndiye akauya ini I remember kuti ndiye njuzu yakaita the first merman kubuda pandiri ichi njuzu ichi ichiya kucleansa mumusha medu, ichiya kuzocleana ichibvisa marara ichibvisa varo ichi. I still remember kana kune vanhu vanoziva handichazoti kuma 2000 andichi kwakadonha tower light kubhindura rikarova hafu yemba. Tower light rakarova imba yatete vangu ndichitanga kubudirwa inini. Zvakatobuda panews. I don't want to be much into details zvangu nenyaya dzake, but okay, that's fine. But zvimwe zvezvinhu nemasimba anenge ari pamhepo. Saka macolors anomirira njuzu iri pauri iwewe kuti inopfeka same nemapfekero atunoita hembe dzedu. Machira avo avanenge vachishandisa handitika machira avo avanenge vachishandisa pakurapa kwavo. It's not fake. Tafadzwa nyaya ndiri kutaura nebra yetower light. It's not fake. Story. It's fake. It's not fake. Charger, guys. Saka njuzu imwe neimwe ine mupfekero wayo, ine mushandiro wayo, masimba ayo. Inochuza color yayo yainoshandisa iyo. Ine color yayo yainoshandisa iyo paurapi hwayo kana kuti pakuuya kwayo pamunhu. And then pane macolors wada kunzwisisa the blue, okay, iye black and white wanoda kuziva. All right. Yeah, way. All right. Yes. Color black and white. Color black and white iripo pajira kana kuti pajira retsorera iripo 9. Yana segureri kana kuti amuchembere vedu vanopfeka machira matema. Inonzi humbwe kazhinji macolors ehumbwe ikala yehumbwe iyi. Ikala yemudzimu. Jira dema jena dzinoitwa combine together anenge ari two machira yawo kana mudzimu unofukira machira iwayo. Koita kala yeretso 9. All right. Kala yeretso iyi kala iyi manje ikaini tine red, tine black, tine white. Handitika pane guru ranga riripo ipapo, pane muteka weretso, pane jira remadzviti, pane jira remhondoro, pane jira zvekare rechenu ramakwara. Ipapo pane jira rechenu ramakwara, pane chikuru chehana, pane jira remhondoro, jira reblack, pane jira remadzviti, mavadzviti anoshandisa red aya. Red, yes. Anzi color yemari ndeiki.
kala yemari vanhu vazhinji vanoti gold handiti but ini nangu handidi kukunyipira. I want to be frank with vanhu chokwadi chakanaka. Zvinodhitemana nenjuzi iri pauri ka zvinoenderana nenjuzi iri pamunhu.